Naiwe baba ushomole kuita ngonono sebera apa ukutinyaudza. Haa nhaiwe uri kuda kuti tirare seiko muno muchiita magwiriri akadaro iwayo? Iwe Chido, sei kungoramba uchindinetsa-netsa iwe uchidondinetsa nemukadzi wangu amai washomori? Sei uchiramba uchindondifonera-fonera? Chinge ndakanyepa kuti handikudeba. Handikudeba ndoda mukadzi wangu amai washomori. A, ko munhu zvaari kutovhumuka nhai asikana? Ndochii ichocho nhaimi? Ukuzvizwa here iwewe Chido? Ende ini ndiripo kubvira ndada kudzondokuda baini. Ndiyo bakana kwandiri kana wakudedzera zvinhamba zvako zvenetiwa ndikabva ndandozvisevhawo. Yeno kuti ndaifungei. Manje nyange wakatopota uchindifonera uchiti hee dhedhi dhedhi paveri pomukadzi wangu ka handimbofebe ndakakuda wazwa Chido. Mukadzi wangu ndinayo ka uyu ano 16 years ndichigara naye ende handisati bandamuhurira kana kabodzi zvake ene wazwa. Chero wakatoita mastairi anenge haumbopfeba wakabudirira pandiri panapa. Ende ndiri kuzviziva kuti wakatoendera kumasuwe baka anoti ndikude. Manje hauri kuzvinyepera Chido shamwari. Ame washomore ndinowada ini. Dhedhi imi mukai kani? Muri kuvhumuka. Muri kumbotiiko nhaimi? I'm worried now. What's really happening here? Eish, haa zvakaoma asikana. Rega ndiedzewo kutsvaga hope hangu ndirare. Yei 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 iwe chikombera chombanje mbanje. Ndakakunyepawo ndikare kare kuti handidi ba kutamba newe. Chiiko newe iwe iwe? Seko usingatetekereba. Chingeko ndakakudza kuti kubva pandakarora mukadzi wangu amai washomore ndo washamwari yangu yepamoyo. Seko usingazwe iwe iwe. He? Hayi mwadoro rako wega shamwari. Ndakutomhanyira kuumba kuna amai washomore mukadzi wangu. Ndoita kuwaditsa bakani. Ayi. Dhedhi kani mukai kani. Muri kurotomoka. Chikombera kuita sei kwacho? Iwe chombanje mbanje. Kuita kukupa mari kuita kutodini? Ipapa apa mukadzi wangu akutofunga kuti pamwe ndakadya pay yese kuumba uko. Kasika undipa $150 iyo ndakakupa yeye. Dake ndakuipa mukadzi wangu kuumba uko. Ukwane. Wazwa? Nyongono yako iyi. Yowe. Ii haa kumuka usiku kwakanaka asikana. Ndakunzwa zvinhu zvese munhu ari kuhope. Hede. Imi dhedhi mukumboti kudiiko? Iwewe chikombera ka ndatimwa hwako wega wazwa ka ndakutofamba notsoka ndiende kuumba uko izvezvi mukadzi wangu andoditsa akanditorera makiyo mota ari kufunga kuti pamwe ndikumuhurira ndakutofamba netsoka pamusana pako iwe iwe unodzungu fani nyongono yako iyi. Mamuka seiko dhedhi Ingribet? O wadzimai magona chere ya iwewe. Haa ndarara bho ini hameno kuti iwewe wararawo sei. Ndakuitira favorite breakfast yako ndatoiisa mulunch mako umu ndoziva ka kuti unofarira chingwa nemabhanana. Aye aye shuwa here adzimai chingeko makonetsa fani. Anything for my lovely husband. Eh baby usati wabuda ka ndanga chida kungoti sorry hako nekukupomera kuti unodanana naChido chichembere chiye chiya chekumashops. Haa ndakatozofunga usiku ndakarara kuti wangu murume haambofa akaita mashura akaita seiwayo. Sorry daddy. Aiwa haa zviribe basa ba izvozvo adzimai. Ndotoziva kuti kundichengereko munoita ikokoka kunotora kuti munondiditsa fani. Mapaona manje. Zviribe basa ba amai mupape chobhora. Okay daddy. Haa you are so lovely. Saka daddy unotondida zvekutodaro nhai? Haa ipapo makunditira sei manje adzimai. Kana muchiti zvokudaro mune muchiedza kurewei? Haa ndezveusiku bhebha ungambozvinzwisise. Iwe ziva kuti zvamanje manje ndakukupa 150% trust. Ndabvuma manje kuti unondida. Ende sorry sha nekukupomera kuti wakadya mari pawakati wakaipa chikombera. Somehow I believe you now. Aye, shuwa here adzimai? Aiwa maita basa fani nokuzwisisa kwenyu adzimai. Izvezvi ndinotofunga kuti ndichibva pano ka ndobva ndatongonanga kumba kwachene nokuti chakati chinokona kundipa nyasi uno mari iyoyo. Mapaona manje. Okay daddy, mirai ndibva ndangokupai makeys emota aya. Haa punishment yacho yanyanya manje. Murume wangu otofamba netsoka shuwa kunge usina mota iwe uinayo. Oh makeys aya daddy. I love you Ingribet. Owo, owo, owo. Tipe zvedu makiyo. Hayi mitsaga yemakiyi egarisi mazuva anyundura sei kuna Gulesi. Musandiudzeka kuti masiya maputitsa Gulesi kumba uku. Tinogona kungokuvhungaika neglata mukanowira uku. Ndochii chakadaro ichocho chinenge ngozi ye? Aye, anorova mukadzi ndabambo wako wazwa, kwete inini. Handirove munhu ba ini. Saka wazvifambisa seiko tsaga iwewe? Because musiya uya ka umene rako rakatopika kuti haufe wakabata makiyi wayo. Haa apa gaya zvinorwadza seko kuenda kumupeta netsokorora German. Aiwa hazvikwe izvozvo. Matsara seko svombonoro German. Iwe wakadzi hawanetse bachikombera. Mukadzi haadi bakuitiwa huma wazwa. Anoda kuitiwa zvinhu zvese rora rora. Wapaona manje. Mukadzi akapuwa 1000 wedzi bakani namwari dzokutaura pazuva. Isu varume takapuwa 250. Saka usapfeba wakafunga kuti ungafa wakapikisana nharo nomukadzi wakamukurira. Never. Nekuti uri hwaizve German munenge muchida kungwara-ngwara panapa pakunzoko muchiitiswa nevakadzi venyu. Bvunza kamai Haaland vanotozviziva kuti vakada kuita zvedzungu-dzungu ka ndinovavhunga neglata vakanowira uko. Ini handina basa kuti pane vaenzi mukadzi ndinoputitsa waiziya. Wakamurova unondosungiwa bakani. Ochisara achinyatsonyoporesa manje. Inini zvondakaita akachikombera. Ndakandonyepedzera kunge ndakakotsira usiku. Kwakutanga kuita kunge ndiri kuvhumuka, ndichiita kunge ndiri kutuka Chido, ndichiita kunge ndiri kutuka iwe iwe. Ndikabva ndamusofta softa ndichiita kunge ndiri kuhope paye. Afuma ega achindipa makiyo mota ndiri bodo mukumbira aba. Mari atakadya kwamverechena iye atobvuma kuti ndakakweretesa iweiwe. Wapaona manje apa atobvuma kuti Chido handimudeba nokuti ndaita kumutuka ndiri kuhope ikoko. Wapaona manje chikombera. Haa, saka zviriko, fireman. Ee bakani, ndoipo paika unozwa taakuti usamurove, usamurove, kunyange akatadza muremekedze, paarasika mutekenyedze. Vamwe vedu ndoziva vanombofarisa zvimwe, iwe pane pauri kushotesa, ari kuda kutokuonesa kuti mumwe wangu hauchandikoshesa. Yesaya, yesaya, maelders, mabva maita sei pedu paipai? Pfee yapindira hondo kondo, shiri yehondo. Hatikechemeche, hatimechekeche, rugare rwemapostori. Tichipinda tichibuda, tichipinda tichibuda, tikagaragara tobhema, ndokuti tioneka right. Haa, timu timuka zvino hazvina kana kutombomira bhoma. Ndiregerera timu rangu, ndiri kutongochemawo nesupport yenyu ka. Zvinhu zviri pasi, vatungamiriri. Huneka pedu paipai, makanosheya mavideos ka paFacebook. Timu rangu, makanoona kamaadvert musingajambe, ndokuti zvinhu zvacho kazviende mberi, maiziya, because mukasheya ka, ndokuti mavideos edu kaite maviews akawanda pedu paipai, timu rangu. Manje mukasasheya, ndochii chakadaro chinenge ngozi ichocho? Then kuYouTube, mabhosi angu, musandiregerero please ka. Ndirangoti mungonobaya pai pakanzi subscribe. Haa, zvegore rinoda kungoita miriyoni remasubscribers ka, ndokuti ndioneka.